maititi vatenda zvikuru President Mnangagwa kuburitsa kwavaita vanhu vanga vari kumajere vakasiyana-siyana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vatenda vakati amnesty yenyu yairatidza kuti idi huchi. Vanyora vakati, on that independence note, I would like to thank His Excellency, the President, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa, for giving my fellow inmates another chance to go out and make it right through presidential amnesty, allowing several deserving inmates to return to their families and communities with a renewed sense of hope and purpose. I couldn't hold back my tears when I saw them coming out and waving goodbye to their past lives behind bars. It clearly showed that despite what they did, you have a good heart, Your Excellency. They committed crimes when they got in, but I know for sure now they are the most hardworking and empowered women and men because of the corrections and education they received from Zimbabwe prisons and correctional service. Indeed, it became independence for everyone. I thank you, His Excellency. Zvinofadza zvikuru kuti prisoners anga ari mukati agone kubuda vanenge vambosevhawo time yakati kuti vamwe vacho vanenge vatotendeuka iwo uya musi mukoti pavanenge vangoudzwa kuti you are guilty wopiwa makore avo. Saka this was a good initiative, especially for the women. They actually wanted to go back to their children. Taonawo zvakare ex yaWindsor aripo maloti nasista yake yakanga enda kujere pamusana pekuba. Zvinhu zvacho zvakangosiyana-siyana. Vamwewo ndo vari kuti zviri safe here zvekuburitsa macriminal before time. Are they even going to work hard to change their lifestyle, kana kuti vachateka advantage vodzokera kunzira dzavo dzakare? Thank you. Vamwe ndo vari kuti imi maititi tendai zvinhu zvenyu zvekuburitswa kwema-inmates asi zvokuti mune independence muZimbabwe siyanai nazvo. Pana anyora akati there is no independence muZimbabwe. Maititi musanyebere vanhu ivo vazogonawo kuresponda vakati izvozvo handingazivi hangu semunhu akatoenda kuindependence. Ndofunga kwakanodyiwa kaikoko. Saka independence day yakacelebratewa. Please do leave your comments. Was this amnesty necessary?